Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa tinonyanya kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akatiwandei pasame video. Saka ndati like this video, kulaika kwamunoita zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari. Kusubscribe sezvanambotaura mahara. Vadikani, first update ndo nezvemuzorana nasi i-update iyo yakaitika kuMatrix. Chinonzi Matrix kakompani. Ikambani inoita zvekutora vanhu vaya vasingateerere vanoita zvemadrugs vapanduka. Inobva yavatora yonovaisa mugwara rakanaka. Inodisciplina vanhu vachivaisa mugwara rakanaka. Matrix anozikanwa achitungamirira kuMatrix kune anonzi Tafadzwa Chidawa. Kambani iyi iri kunzi ndiyo yakonzeresa kufa kwaFarai. Nezvo ndakarekodha news dzaFarai tichiti Farai afa asi anga ari kuMatrix. Iyo Matrix pakafa Farai ichiendesa kune hama dzaFarai yakati Farai akarovera, akadonha achimhanya akarovera, izvo zvakakonzeresa kuti Farai afe. Asi hama padzakatora Farai dzichimuendesa kupostmortem zvakanobuda zvichinzi Farai akaitwa zvekupondwa akafa. Akarohwa akafa. Ndombudiro zviri kuita hanzi ropa rakasangana nebrain ndo zvakakonzera kuti Farai afe. So nda kukuisirai audio yacho. Wapedza kunzwa audio da tutorial zvinofika comment section ende ma-updates asati apera. Pane last update yandinayo. Zvisinei, mubvunzo wandinawo kumhuri yeZimbabwe, zveMatrix zvombomira here, vanhu vombosiyiwa here vachiita zvemadrugs, kana kuti yovharwa here, kana kuti Tafadzwa oenderera mberi nebasa rake? Comment section ndedu, ndatitaurira zvatofika comment section. Ndo mubudiro kuita nyaya iyi. Farai akatisiya. Ndatinzwei audio. Mwana vakamutora vakamuendesa musesa kuMatrix inonzi riri mutown. Ofisi yacho ndobva asiya ikoko. Saka antu vakangotaura kuti vana vedu tinombofana tichivaendesa kukembi. Mene zvavanenge vachivaisa maexercise ekutraina ikoko kumakembi. Kembi yacho havaseti iri kupi. Tatozoziva kuti kembi mwana afira kudomboshava. Vanga vakutotsvaga manje vatongodzwa kuti mwana ari kudomboshava ndokwaafira. Ivo vanhu vakaponda havasi kutaura kuti mwana akafasteira. Kune vabereki vavo vakati mwana akakorapsa achimhanya ndokutemera musoro ndokumutakura akangoti rapata zi asatauri. Saka vachiti vakamuendesa kukiriniki. Kiriniki yacho vabereki vacho havana kuziva kuti kiriniki yacho ndiipi. Nokuti pavaitsvaga vakasvika kuma2 AM ndichitaura navo kunoku ini kunodzedzavo ma12 kai ndiri kurandani. Vakutonzi mwana izvo zvitatendera tabvira kare kutendera kwana Jinesoko ndokumusha kweduka kwana Gemimbo. Saka inini kubvunza vamwe rana amai kuti kembi yacho iri kupi, vakati vari kuti vese kuno kwachizive kembi yakadaro. Ndopandazva tichienda pamapurisa kushowground ndobva vakaenda kuma2 vakazorara papolisi makuseni. Ndikati regai ndimuke ndifonere vana kuti zvazofamba sei, vazowana here kune mwana kwekwe kwavanga vachinzi kiriniki kwekwe. Ndopa vakatonditi ndiri kutotaura navo pakati pokutaura navo amai vacho. Ndopa kutonditi mama murume wenyu ari kutosvika pano, bhodhi yaFarai iri kutosvika pano nemapurisa. Saka mwana vakamuitirwa hand over pamapurisa epashowground. Zvokurwa hwaizvika izvi mwana akazenoitwa postmortem kupare nyatwa. Ivo zvavakapa mwana kuna naamai vaifunga kuti vabereki vemwana vangoti takwena noviga. Ndakavatiendesai mwana kuti mwana tione kuti mwana wedu afa nekudhakwa here. Kana afa nekudhakwa tinongozvigamuchira. Asi kana afa nezvavamuita tinoda kuira muru wenyika yeZimbabwe. Nokuti vana vanofa vakawanda. Mwana akazoita 1 week ari kumochari asati achengetwa. Akashaika last week museSunday. Mwana akazoigwa this week yatabva musi wechitatu. Vakazopedzeswa mapepa acho akazopedzeswa musi wechipiri. Nokuti vanga kutoita up and down. Vakabva kuChegutu voya kuHarare. Harare tidomboshava polisi. Vobva kuHarare polisi. Harare tuChegutu. Vachingoita up and down. Mapurisa anenge achida kuti hospital ishande nemapurisa. Ndobva vanonzi mwana wenyu akapondwa. Vakamudhemera musoro. Saka ropa nebrain
baba zvanosangana mwana bvafa iwo manje iwo kupa vabereki vomwana vakataura kuti mwana wenyu atemera padombo oraiti atemera padombo tiratidzei paatemera mwana wedu tione kuti kubhurika kwaaita ronda raanaro musoro rinonzi rakadzika akatopanga neronda musoro otofarai vanhu vakamuona vari kutaura kuti ronda iri harisi vanga vatoponda mwana udhara vakazotsvaga chinhu chavakamutemesa musoro kuti hanzi afa nokudonha saka tiratidzwa kuti pakapararira mwana wedu ene neakazotsvaira ropa remwana wedu hatizive kuti ropa remwana wedu vakariisa kupi kana tovari kuita mari here takufunga kuti vakatora ropa remwana wedu panya musoro nokuti vanhu vazhinji vari kuita zvemushonga vari kutora breki dzevana vachishandisa kana mai vanzi vakaya musoro vakaenda kushegutuku vachienda unobata maoko vanzwa nenhamo iyoyo mai vanzi vakangovabatawo vakatega nene unobatawo mwana wangu ndoko akapararira kumatrix mwana wavo akafira kumatrix. Next update ividhiyo rava Douglas Munzora vabuda mumastreets esocial media vachiti hatisi kubvumirana ne3rd term. Vane mashoko avataura nyaya idzi handigone kudziwedzeredza kana kudzitapudza sekuziva kwamunozviita. Ndatione this video. Tiri kurambirana nekuti vaMnangagwa watonge kwe3rd term nokuti vana veZimbabwe vakavhota vakati munhu anovhoterwa sapresident anotonga kwemakore 10 after that anoenda kumba kwake. Saka isitoti vaMnangagwa kana 2028 yasvika endai kumba munotaurira vazukuru venyu ngano kwete zvekuti munhu anenge ane 86 years old tomupazve dzimwe 5 years. Isu seMDC taramba ipapo. Saka hatina kutyidzirwa kwatingaitwa kwatinobvuma futi seMDC. Ticharamba tichiita maprogram edu nokudaro tiri panyaya iyoyo. Musi wechitatu tine sangano redu reNational Standing Committee tichazodedzera National Council yedu tichiwapira zvataita. Tinenge tine musangano yedu yatichaita throughout the country tichiramba 2030. Saka muri kuti zvakabuda kudare reHigh Court zvinogona nge zvichida kukanganisa bato renyu nekuda kwekuti muri kuramba kuti mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vatonge kusvika 2030. Ndizvo chaizvo nokuti nyaya iyi yakaendeswa mukoti muna 2023 haina kutongwa, 2024 haina kutongwa, 2025 haina kutongwa. Yazotongwa taita zvinhu zviviri. Chekutanga tanga taramba nyaya ye2030. Chechipiri vakativenga vakaona zvatakaita pahumanikwa apo zvakaratidza kuti bato reMDC ramuka. Vanhu vakaona pahumanikwa vakaona uwandu hwevanhu hwakauya kuMDC. Kune vanhu vakanga vaenda kune mamwe political parties, wana Triple C, wana Blue Movement, wana National Working Group wakudzoka. Saka iyi ibhindauko rekuti MDC tisatarisa kumberi, titange kutarisana kuti achaita president ndiani, achaita secretary general ndiani. Mutongo wakapiwa na Justice Joe wakataura zvakare kuti endai munovhotera secretary general na deputy secretary general. Handifungi kuti tine dambudziko nazvo. Vana veMDC vanogona kuvhotera muchero ani nani zvake wavanoda. Saka tiri kuzviona kuti kune kafaction kemuZanu PF kane chekuita nezviri kuitika izvi muno muMDC. Saka tinoda kungoti vana veMDC vagare vakavhura maziso avo, vagare vakachenjera nekuti takambozvionazve. Patakaita challenge yedelimitation takarambwa zvakaipisisa neZEC. Takarambirwa vanhu vedu 87 kuti vaite nhengo, vaite macandidates paparliament. Iko zvino tataura nyaya yekuti 2030 handizvo. Hatina kumboti isu tikuda kubvisa nhingi, hatina kumbodaro seMDC. Tati isusu Mnangagwa kana chida kupedza temu yake anopedza temu yake, asi inopera muna 2028. Temu yava Mnangagwa haipere muna 2030. Ndo patiri kurambirana ipapo. Kana paina vanoda kuvabvisa ibato ravo hatinei nazvo. Isusu hatimo mumafaction eZanu PF.